Muri Zimbabwe avuzanso buda pachena kuti vakomana maChina aiwa vangoya munyika yeZimbabwe kuzongoluta maresources, vangoya kuzongomora kundotorwa mani asi chaiyo obva ngorwa pasi. Nokuti muzana nhasi tinoona kuti pane mumwe muChina arestiwa nekuda aiwa kukujuta kwekuba $200,000. Aiwa muri Zimbabwe pakashata. Sabina munyaya izvi zere ndopanda kuti chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Torambochona maupdates anokupa pano paZim News Live. Noti nyaya yakamira kudai inonzi a Chinese national Li Bowen aged 33 known also by the alias Robert has been formally charged with fraud. He made his initial court appearance before Regional Magistrate Court Mrs. Marijuana Gofa. The allegations against him involve a fraudulent money transfer deal that reportedly revealed a man of a staggering $200,000. He is accused of promising them cash in exchange for a transfer of $200,000 into his account. Saka ndo zviri kubuda pana zvinzi aiwa mukomana uyu angatorwa minus angatojuta vanhu achiti aiwa ini ndinokuroverai transfer iye ozorega kurwa transfer ndobva angotora mari lobvarwa pasi ndobva azobatiwa zvinzi aiwa mukomana ajuta vanhu uyu. Muri Zimbabwe ndonawo zvati kuda kuti aiwa maChina ava kava aiwa vari kungoya kuzongojuta vanhu vanga kuzongojuta maZimbabweans. Amaitoona sevanhu vakapusa here. Chimbotudzai noti kudii pamusoro penhau yemaChina. Hamumbotudza kuti koko vari kukutriitaiwo sei. Pinda mucomment section medu kutudze mafungiro enyu. Hamusanga no subscribe like notina on the bell icon. Torambochona maupdates anokupa pano paZim News Live.